Ne mwari wangu. Vura dombo ndi vura dombo. Yawa buda mfano wangu ndi vura dombo. Vura dombo se. Anapachaenda. Ndashingirira komana. Dombo. Mapurisa mnomchiko. Takutora emavideo nonse. Zimbabwe ndinofunga wazvionera kashoti video kawatanga kuona. Panapa tari 263 usubscribe mahara witena on the notification bell uyezve likes enyu likes akakosha zvikuru zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kune hama neshamwari vanenge vasati vaona this video vanova vachibatsirikanawo nekuona this video. Vamwe vanozoti atari wai watanga kuisa video remapurisa ezati RP achitaka mota nematombo. Manews updates epanapa tinoona kuti kamabatanidza nguva nenguva. Tinoona kuti muone manews updates akati one day pa same video. Saka first video ranataka kukuisira ireria video remapurisa ezRP. Mapurisa ezRP ndiwo anochengetedza bumbiro remutemo munyika yedu yeZimbabwe. Zvisinei kambatiro kavari kuita mota dzemushikashika, takutoti kambatiro kavari kuita mota dzemushikashika nekuda kwevideo iri riri kutendera masitritsi esocial media. Vaizama kuda kumisa mota yemushikashika. After vatadza kuimisa, mukomana wemushikashika akaramba achidriva mota yake. Mapurisa aya akatora matombo akatanga kutaka mota iyaiya nematombo. Zviri pamutemo here wakazvitarisa iwo zvinobvumirwa here koma kakuvadza vacho vabereki vakatakurwa nemota iyi. Tinokumbira kuti zvadofuka comment section pamusoro pevideo iri kuti ndiani ari wrong, mukomana wemushikashika here kana kuti mapurisa ezRP. Tinokumbira kuti zvadofuka comment section after wapedza kuona kashort video aka ndiri kukadzokorera futi kukaisa kana wanga wasati wanatsonzwisisa zviri kuitika. Ndatinzwi. Ne mwari wangu. Vura dombo ndi vura dombo. Yawa buda mfano wangu ndi vura dombo. Vura dombo se. Anapachaenda. Ndashingirira komana. Dombo. Mapurisa mnomchiko. Takutora emavideo nonse. Sekuziva kwamunozvita muri yeZimbabwe manews updates epanapa tinoona kuti kamabatanidza tinoitira kuti muwane manews updates akati one day pa same video. Ende anenge ane proof tinofamba nemavideos nyaya dzechokwadi dzisina nhema mukati. Vadikanda kuti mumbonzwa audio iyi ndovandadzoka ndichipedzisa update yachona ndichikuisirai video rachona. Ndati munzwei audio iyi hama yandibata kuWhatsApp yakabva yati hatirari kune zvakaitika kuno kune Zuro kuSouth Africa tinokuziva uchifambisa nyaya idzi kumasaisai esocial media. Ndati mbonzwei paaudio. After wapedza kunzwa audio ndichaisa video racho. Okay, Mr. Hatirari kuri sei? Video randasenda iro video remba yakatsva kuno kunonzi kuMossel Bay kuWestern Cape Province kuno kuSouth Africa. Yakatsva neZuro manheru. So zvakaitika kuti imba izotsve, imba inogara mazimba. Pane vakomana 2 mabachelor airenda imba iyoyo murodhi moma ndinogara. So zvakaitika pavakomana ava navakadzi. So one wachona akaita se akabuda akaenda anzi kunonzi kutavern. Then mumwe wacho vhasara achiita se achipinza matizoti magirlfriend here oro panyaya yacho matauro yazvo vakuita zvakunzi mukomana akasara ushu aidanana nemukadzi wemunhu South Africa. Saka vanhu vaizvisiva, maSouth Africans vaizviona achiita se achiuya ndobva varipota kune muridzi wemukadzi. Then musi wazvaitika izvi zvokuzoti imba izosvike pakutsva, muridzi wemukadzi akaunzonzi mukadzi wako ane muZimbabwe wanaye apamba apa. So haana kumboda kuswera kuti anzi haana mhuri kuswera zvoda kumbonovhunzudza kana kuita sei. Asi zvakaita akangotenga petro ndokunodira imba iya kozi dzimba dziri kuno kunzvimbo yatiri kuMossel Bay ndedzewood, ndedzemapuranga dzakadhizainwa anyway mapuranga. So munhu atora petro akanodira imba zvinotenderedza imba yese, and of which ari kungodira wadaro akatodedzera achitoziva achitodedza zita remukadzi wake kuti ndikuziva kuti urimo.
then ndobva aita seabatidza imba iya, ndobva waudza kuti ndakuenda. And of which paita zvinhu izvi aitoonekwa nemaneighbors anga aripo vachitomudza kuti usadaro. Then after that paidira that petrol also vanhu vanga vari mumba imomo vakatozvona chitodiro kuti as well kuti muzimba uyo abude aitya kurohwa. Ona kuti mukadzi uyu futi abude aitya futi kurohwa because ngoma naye haana kuya ari wani vakauya vari as a team. Ndobva vabatidza pakutingidza imba iyi. So vakomana ava vakazosumuka after imwe neighbor yadidza kuti ndikufonera mapurisa kuti auye pano ndokutotidza kuita vakomana, but it was too late. Imba yange yatotsva, vanhu vanga vari mukomana muzimba iye kutaura kwandoita kuno akatsvake. Ndinofunga wazvinzwira audio vadikani. Chenjedzo yandiri kupa kuvana veZimbabwe ndeyekuti, kumwana wese wevhu ndeyekuti, mukadzi wemunhu haasi munhu wekutamba naye. Chinonzi mukadzi wemunhu chinhu chinoyera. Wangonzwa pachitaurwa zvinonzi aiwa uyu mukadzi wemunhu, gara watiza. Zvinanonzi wakapusa asi watiza neupenyu hwako, nekuti mangwana unozoti dai ndakaziva. Ndofunga manzwa nyaya yemukomana uyu paaudio zvada kukuitira ida kukusiyai muchiona video. Taura kunoku mukomana uyu ari muchipatara akakuvara zvakaipisisa nekutsva kwaakaita after atya kubuda mumba pakabatidzwa imba ichibvira nemuridzi wemukadzi. Asi muridzi wemukadzi, iye mukadzi waifambidzana naye mukadzi wemunhu, akakwanisa kubuda. Ndokumbira kuti zvadofuka comment section pamusoro pevideo randakukuisirai remba yachona ichipiswa. Unoblema ani? Muridzi wemukadzi anga ari wrong here? Wakazvitarisa iyo, ndiani ari wrong pakati pevanhu avava? Chikwati yedu get well soon kune ari muchipatara akatsvira mumba uyuyu. Unopora, unorecover very soon. Ini Sahatirare ndaenda. Makakosha, rudo rwenyu runotisvitsa kure. Rambai makabata chimuti kuti dzvi. Pamwe. Oye, warabudisa masofa. Ah, damn it. Hakuzona mambulenzi osvika. Ah, it's too late. Mwana imba yamunya manje, Jehovah. Shit. Ah, dewa svikwa njo. Apo zero ndo chapisa imba yamunya. Panapa pana zvinhu zvinobatirana. There's tweets. Muna bageti ndiwa batsiro ya mvura. Kozi imba yamunya kutobatira moto iyi. Hapana bageti, Trump hapana bageti. Inotora kana. Shit, make sense. Imba zono, totadza kubatsira maneighbor.